madokachere mabuja akanakisa tauya nonhau dzanyasi zuva rochima 24 mumwedzi uno wakakunguru. Mapurisa asunga wapwere wozinasu wanga vari kuita musangano wokurunga zvinhu zvawatoda kuita gore rese. Mapurisa agoreketayo kutoti aiwa tawasungira nyaya yekuita mutsepwede inovhiringidza vanhu, public violence pachirungu, asi wozinasu wareketa kuti aiwaba mapurisa andomukirira kusvika panzvimbo yatanga tiri paZesa Training Center. Kwakutoti munhu wese burika ipapo, wamwe watozvindikitiwa ipapo wakakubiwa zvinotoita kuhwadza, wamwe wapforogorwa mabvi, wamwe zvinoita zvakadaro. Mabuja pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Mapurisa agonzi nevanhu manyanya kuenderera. Rekai tiringe kuti zvinopopera sei. Nyasi kwaburika masoko kuti wachiwenga waenda kunzvimbo yeParis kuFrance koita zvokuringa kuvhuriwa zviri pamutemo kweyo mitambo yemaolimpiki yogore rino. Ndege yawashandisa zvavo wabi yedu wanoita kuJano River Manduwe waita kupuwa ndege inojama inoita zviuru 10 zvomadhora okuAmerica paawa ribodzi, $11,000 per hour pachirungu. Apa munoziya ka wakuru vedu pavanotikaira vanenge vari vegaba, vanotikaira nowabi yavo wakawanditsa vanenge vachindoita zvese yei pakaita kunyangara. Ipapo kare kwaburika vamwe vari kureketa kuti kwedu uno Zimbabwe yakatumira vanhu vanomwe kuenda kumaolimpikiko, asi vanhu vari kutungamira vari kuenda ikweyo variwo maofisi kwai vari kutosvika 60 novanomwe 67 pachirungu. Yei mabuja idi patichaibata kuti mbanani mazitawo aiwa tichakunyepai wese mbodzi nombodzi tinenge tikunyepai kuti mbanani wanhu iwawo nekutoti tati tazviona baizvi tikai tirambe hedu takandoringa. Ipapa kachikariko kuZANU-PF kari kuramba kachindoita kuvhashaira zvishoma zvichiita zvakanaka kwatiri kunyika nokutoti ipapa kwaiwo chidiki wari kutungamirwa naTaurai Kandishaya kwai wati imi kuribe munhu anofanira kunge achireketa zvinhu zvinochekuita nezvomusangano wedu achireketa nana Kadzitape. Apa wanga wari kutsigira kachiwenga wachiti mutsvangwa zvaagoita zvokureketa nana Kadzitape achinyora masoko makukutu zvisvinuba. Tati tazviona baizvi. Rekai tirambe hedu takaringa kuti ichaperera kupi, asi izvo zvese zviri kuitika zvizvi takazviona zvichiitika nguva yaMugabe iya kusvikira azobisiwa. Rekai tirambe takati ndee ipapo kuramba takaringa hedu. Kwaburika kuti Obert Masaraure uyawo Artus adzingiwa basa nevakuru vehurumende achinzi kwai wachamudaba kuti agofundzisa wapwere. Apa aigofundzisa dzidzo zvesainzi zvinovarairidzwa shoma pasi rese chairo kusaramba tichitsvaka. Wamwe wagototi kuno zvaakikiwa otoita kunge zura rakikiwa kamu kuti riambuke hwizi. Ipapa rekai tione kuti zvichapera sei. Wamwe wagotomukurudzira kuti iwe gotakura nomhuri yako uende kunze kunyika, unosaya babasa, vanhu vari kutodikana ikweyo, wasvinu wakawanditsa. Rekai tizvione kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa. Munyaradzi kereke kwaipapa nyaya cheyanga ari kuenda kudaro dzimhosva kuti imi ndiribe kuita mutsepwede panhau yokutengesa kwaakagweta chipatara chaainzi ndo chache. Kwai ajiwa nyaya yacho. Ipapa zvinenge zvichakaromutsitsirira izvi. Rekai tirambe takazviringa hedu kuti ichapera yakaita sei chaiko. Tinenge tichikunyepai kuti zvii zvinenge zviri kuitika. Nyasi kwaburika kuti World Broadcasting Authority of Zimbabwe wapuwa wanhu wagere hunde kuti waite dare rinotungamira ikweyo, Board of Directors pachirungu. Kwai kuna Valentine Matatu, Saliwe Njolonde, kwaisiwa Munyaradzi Hwengwere naMelody Heri naMagimareya pabodzipo naJoshua Murire. Rekai tirambe takawaringa iwawo kuti wachaperera papi. Tinenge tichindokunyepai. Kwaisiwapo kare wamwe wanhu kuti wabatsiridze
iro dare rwatongi woku ZBC board pachirungu kwaingidziwa Amoni Matambo, kukaingidziwa Queen Mpofu na Ruvheneko Parire Nyatwa yeye pokare naTando Nkomo rikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Wabi yedu wanota waisiwa kwamakore mana iwawa rikaiti zvione kuti zvinombopera zvakaita sei. Nyasi kwaburika kutoti mangwana Muturi Ncube anenge aripo ari kureketa ipapo zvinochekuita nokutekedzwa komarino pfumi hwomunyika, fiscal policy pachirungu. Tinenge takaringa hedu kuti zvinenge zvichipera sei. Tinenge tichikunyepai mangwana kuti anenge areketa nezvei pokare kuti zvasvika papi chaipo. Wamuturi Ncube iwawo pokare nyasi wagoburika wachireketa kuti bazi rehurumende rinoringa nezvekutekedzwa kwemari treasury pachirungu kwairati kuno makambani anosvika 50 noribodzi achadiwa bagosenza nehurumende nokuda kwemutsekwede yawaita yokuti wapuwa basa vawabhadhawa vawachimhanya pamusika usiri wehurumende kotsvaka mari yokuAmerica. Rikaiti zvione izvozvo kuti ichokwadi chere. Ipapa paburika mazita mamwe okutoti wamwe vanhu vari kunzi ndo wakuru vari kusanganisira ana Chala Malaba pokare nana Etwell Gono pokare naTapiwa Parire Nyatwa. Rikaiti zvione kuti vanhu ava vanhu rudzii pokare kuti ndiwo chere wano mazita atajairaya kana kuti aya ndo wamwe wokundofananawo kwemazita. Tinenge tichikunyepai pamberi pa kuti zvakamira sei. Gurukota rinoringano zvokutekedzwa kwezvinhu Felix Mhona agoreketa yeye kuti aiwa nyasi taakuparura nyaya yokuti kunhandare Robert Mugabe yondege kuisiwe chiya chinoringa kuti ndege iri kuuya ndoipi nokudidi air traffic control system pachirungu. Watozviparura nyasi kuti ndo zvaakusenza zvisvinu tikuti makorokoto edu, asi zvaitorwadza kutoti wakomana totoramba tichitotenda yawe kuti tiribe kuita tsaona inoita kushisa chaiko vanhu vese yokuparara kana kudhumana kwendege mudenga mumu nokutoti papakanyangara. Strive Masiwa nomudzimai wache kubudikidza nesangano ravo roHigher Life Foundation wagopa michina nomishonga zvinobatsira kuponiwa kwavapwere nana mai kuzvipatara zvikuru zviri zvomuHarare zvinoti Parire Nyatwa pokare noicho chopagomo. Rikaiti tende izvozvo toramba tichiroera manja zvirambe zvakadando. Tikaringa kazvomutambo ipapa Simba bhora yaja chikwata choHighlanders Boso notwiri kukabodzi Ngezi Platinum yaita 0-0 no ZPC Kariba. Bikita Minerals ikagoita 0-0 no Kepekepe. Teo 1 ikagoita 0-0 no Green Fuel. Chiefs ikajiwa no Hange nokabodzi kwa 0. Rikaiti rambe takaparinga ipapo kuti zvichapera mushechere kana kuti paribe. Kumwe kufara kuripo kumutambo uku ndokokuti Zimbabwe yorugby yaja chikwata choNamibia chorugby nozvibodziwa kwaimgoedziwa Zimbabwe yaita 32 pachirungu, Namibia ikagoita 10 pachirungu. Tikuramba tichizvitenda izvi, tikuramba tichitenda wai Zimbabwe yange yakatomirira makore anopfuura 20 kuti wazohwine mutambo ono Namibia yorugby. Tikuramba tichitenda izvozvo. Tikaringa zvedu zviri kuitika pasi rese rakamira rakadai. muSouth Africa wari kuita kuhwadziwa izvezvi kujere roSun City romuJoburg kwaenda mapurisa novanoita zvokufunidza novanotsvaka zvinodhaka zvingabvumiwe hwaye. Paita kunyangariwa wabata mafoni, mapanga, iyo mbanje nezvimwe zvakawanda zvisingabvumiwe zvekuputa zviya. Aiwa, pakaita kunyangariwa. Kureketa kuno wari pabasa, wari kuita kufurufusha zvese. Aiwa, rikaitione kuti zvinoperera papi. Tinenge tichikundokunyepai. Apawo kunyika yeBotswana kwaino mutungamiriri wenyika ikweyo taakuda kuti vanhu vokwedu kana hurumende isiri kutenga zvikamu mumigodhi, vanhu vokwedu ndiwo watenge zvikamu zvinosvika 24
24% pachirungu. Rekai tione kuti zvinokoneka chere kana kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai. William Ruto ipapa agwesa wamwewo mapata anopikisa mudare rachero makurukota ratanda kuisa nyasi. Asi wafana waye wari kuita zvokuratidzira wari kuti tikuzvidaba izvozvo. Iwewe tekaira pesanisa uende. Tikudaba ipapo. Wari kuramba wakasimba weda. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi tinenge tichindokunyepai. KuEthiopia vanhu vari kuita kuhwadziwa, kuita kutsvedza kwemadhaka kuya, mudslides pachirungu. Kwaita kunyangariwa. Kwaipapa kwatoita kugwarasha vanhu vanoita 220 nokupfuurira mberi. Wakomana, mitumbi ichiri kundoramba ichindotsvakiwa ichibatiwa. Zvoita kuhwadza. Ididai mweya wakapfai yaramba yakazorora murugare. Zuva ramangwana rochi25 mwedzi uno izuva guru kunyika dzinobatana pamutambo wokutengeserana zviribe kubhadharisana mari woAfrica Free Trade Agreement. Rekai tione kuti zvinoperera papi, nokutoti izvezvi kwai kuno nyika 14 ndodzatanda kuti dzakuita izvozvi kuti zvisenze. Dziri kusanganisira Botswana, South Africa, Malawi, Zambia, zvinoenda zvakadani. Rekai tirambe tichizvitenda izvozvo, tichiona kuti wokwedu wachazozviitawo rini kuti tipindewo muchirongwa chinonakidza kudandi. Tiri ipapo zvedu mabuja. Haiwa kwanyase, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.